tosangana kwazvinopera sota yako inini sota yangu tosangana kwazvinogumira sota yako turikungodya vamwe vasukudya semudhara ndikona siri kudya turikungodya sadza vamwe vasukudya mudhara vasukudya ngonotragedy vane fist wife yavo vanechi vane fist wife yavo ndipari pawhatsapp kutaura kuno vana nditi munhu iwe ndasadza nedomasi ndopenga inini mondakapwisa inini idya izvi ikirwaka nemukadzi wakabatera kona imi munonyima hamuedza vamwe sadza vambogara paseri ndinonzwa rwe kamunhu andaurizi ndomitemo yamunoita mumba muno meyo ndomitemo yachoyo nangomenzi akatouya tichitodya ndifana kugara ndati ndomutemo mumba muno muhere musanga ndati kana menzi achipinda mumba orit baba gesa vamudisazero hatichangezi ndipe musazeroro andisadzari kudzinga iriyo kunongwe Zim tell you the fullness.